Saka azouya akutomangara ari yani iye uyu ainzi ane chikweretu amangana ndiani ndiye uya uya atimumangari paakapiwa judgment akabva atoti nyaya iri apa yanisizoba ndiuziva zvakati akapira ere kana apapira nhasi iyapiwa taura tinzi wapiru yacho shamwari right pamusoro Changamire inini zvandakaita ndezvekuti ndaishandira umwe munhu ndichiraidha mudhudhibike pilot yes so nyaya yakazoitika ndekuti mudzimai wangu une license handina hauna basa uri kudriva mudhudhu usina license ukabvisa vanhu wakafa ungoita sei usina license zvinoitika kutsvaga uraramo iwewe mudhudhu ndewako ndiwaipa kwete uyu wangu atoriwo umwe so mudzimai wangu ndobva achiona kuti no nemasenzero amuriita dai chachiri chenyu ndadai tashuruitawo mari ndimugona bhozi ndaisenza ndichipa murungu mari right waitowanawo mari taitowana mari tinotosenza zvekutosvika ndo basa rangu randinotondiraramise ndosvika $20 hai inotosvika the whole day muri kurova wakakera ndichitakura unogona kukera wangani ndinogona kukera wawairi watatu iwe chifo ndizvozvo right zvadaro mudzimai ndobva ati no baba tadii matengawo wenyu ndikati inini handisati ane mari chimbondimeya ndimbosenza zvikati anochi since iwo ndiri kubata-batawo kunoku pane kamari karimboripo madi kutsvaga mudhudhudhu ndikati chimbomira mari haisati yadini yaungana apa zvikanzi alright saka pakabva paita umwe mukomana anopairotawo nemudhudhudhu saka munoi muchitozviti mapairota iwo ane mudhudhudhu titori mapairota right mukomana uyaya ndobva ati nyaya papatorwa nyaya iyi nemudzimai wangu inini mukomana anga aripo ekuti baba dai matengawo mudhudhudhu anini bati muva muruda wemari mudhudhudhu zvikanzi ini pari zvino ndakabata 500 nemudzimai wangu zvikanzi regai ndimbofone pane mukomana achi ane mudhudhudhu regai ndikufone mbonzwanane naye abva afona paya pa ubva adaira zvikanzi akabva atokudhimanya kunoko anemuona saka auya ndobva watotaura madhamu vati tatoda mudhudhudhu but mari yatina ichi mari haina kukwana aba yemudhudhudhu tine mari yakati zvikanzi neuyu alright but mudhudhudhu wangu uri tachi 670 zvikanzi nemudzimai mari yanayo 5 zvikanzi dai machiwedzera zvikanzi hatisi kuramba asi mari yandinayo ichi 5 asi kana wati tikasenze tokupa mari yako uyu ndo pakasvika bati noti inini ndakaona ati manje mari yaari kutaura iye inini ndogona kusazoiona but tizokana kana zvabvira kuti mataurirano ndochizotoona tisense ndomupa $100 iye arizoda $70 yekunze inini handizoioniba zvikanzi uyu bvangoti mari yemudhudhudhu yandinoda ndiyo iyoyo 670 mudzimai ndobva achiti baba isusu ndaakuchipa uyu 500 munosenza todini tomupa 170 yake tinotanga mupa 100 totaurana naye toshanda madays tomupa 70 yacho ndikati kana zvakadaro zveni zvakanaka uyu ndopa kuwerengerwa 500 yake ndopatakachibvunzana iwe mudhudhudhu haunaofa here zvikanzi neuyu mudhudhudhu wangu haunaofa changofa itaire mberi ndobedzera mudi rangofa tikati alright but kana paine maproblem unofanira kutaura ukazoona munhu autengesa chinhu panofanira kunge paine maproblem but hachina problem ndikati it's okay akauya nawo uri usiku saka inini ndakangouraidha zvokungobva nofunga 100 meters ndikati it's okay kana tine zvatazongoona tirionesana tiri panguva yachoka ndikati pari zvino izvi ndirunzwa uri right asi kana pane chine chazonesa asi uyu akakutengesa ari kuti zvauri izvezvo 670 ya vawawirana nazvo panguva yachoka ndakawirirana nazvo right asi takatotaura ndikati tikazoona dambudziko tinotaurirana tiri 1 ndiri kufonera tikawirirana nemukomana right mainyorerana pasi hatinombonyorerana pasiba right zvadaro
ndakabva ndazoti shamwari chiona pamari yasara 100 andiri 170 apa ndaenda kuchitaura 100 ndiyo tatatokurumidza iona ndiri kupawo musi wakati handichatondere zuva racho but ndakatopa zuva riri padhuze 23 ndikati ndo pandinoiona mari iyoyo ndobva ndakudaidza wodini ouya kutora mari zvikanzi right haisi nyaya yako right ndikati pa 70 yasara kana tapedzera 100 70 yasara ndiri kuzoda kuti panoenda kuipedzisa ondipawo mapepa angu zvikanzi emududu zvikanzi right mapepa ndodini ndokupa zvishuwa ndasara nemudududu ya mangwana acho ndopandakachiraidha mududu ndakwena nyatati kumashops inofunga pane about kuma 5 k's ndopandakachiti ndare mu3 ndopandakati mududu uyu zvaunenge usi right chii chiri kuitika ndopandanga ndangoenda nemududu papera nguva yakadiwa pyo ndangoti senhasi mangwana acho pandaenda nawo mududu kunyatati pandangoti straight kuna makanika panyatati ipo hapana makanika aripo shamwari chingoninzwirawo mudududu kuti zvakamira sei shuwa makanika akatora mudududu zvanzi shamwari chinhu chakafa ichi ndikati no haisi pro regani foni mandafonerawo shamwari mudududu wako une maproblems auinawo wadii kuuya tionesane chinhu ichi zvanzi right ndiri kuuya dhei racho haana kuuya inini ndadzoka kumba richimangwana ndadzoka nawo richimangwana nacho ndopandabva ndadii ndauya futi kuna makanika ndikati shamwari mudududu hausitomboita baufamba nawo chindionera kuti chine chii chiri kudiwa mukomana paanouya todini toonesana zvikanzi right vandiudza mapatsi ese ari kudikwa ipapo ndikati right ndega ndichidini ndichibate mukomana uye tionesane akauya mukomana tibva taonesana shamwari ndakangomudza ndikati mududu wako une problem mukomana respondi yaakandipa akaratidza kuti haasi kuda kunatsauda kuzvigamuchira nekuti angonditi mudududu wangu ndakakupaura ndikati ndakatotanga kutokufonera ndikati oi 1 machubu injini yacho chaichai ine zviri kutodiwa ndakafonera nditore pana makanika injini yacho chaichai ine zviri kutodiwa mukati zvakatoparara wangona wangosina kundiudza sei zvikanzi oiri akatodaira zvikanzi anaingofamba nawo ndikati ko zvimwe zvikanzi hayo mudududu wangu ndakaupa wadi wakanaka ndikati it's okay but mudududu wadi wakafa zvikanzi saka wangoda tiite sei ndikati ngatigadzise mudududu toonesana kuti uri kugadzirwa mari totaurirana panhau dzemari kana dzakasara dzacho totaurirana zvikanzi iwe ndiri kuona hauchadi kubhadhira mari yangu ba saka zvausuda kubhadhira mari yangu ba isu ngatitsvage pekuisa mudududu tichengetese ndiende kokutsvagira mari yako ndikudzorere mari yako ndikati kana wakadaro ndiwo wadaro inini ndandisipo hangu pekudaro ndandoti nganigogadzise mudududu tingori pamwe toonesana kuti mudududu wagadzirwa mari kana pane mari anofanira kukupa ndokudini ndokupa mari yako zvanzi ngatichengetese mudududu pandadaira ndikati right wochienda wonditsvagira mari yangu patakangodaro indiumirira kuti toda kuchengetesa mudududuka uyo atoenda mukomana aendepi handisi kumuona baba toda kuti titsvage pekuti tichengetese mudududu anditsvagire mari yangu handina kumuona ndazomufonera futi ko iwewe wakazobuda sei tisina kupedzerana hausida kubhadhira mari yangu ba hobhobho tikutaura ndikati it's okay rimwe ndobva ndachiti iwe chinditaurira mapatsi ese ari kudiwa emudududu zvikanzi right vanditaurira zvikanzi asanoonekwa ichi kwarusapi ndikati right kana wakuenda kwarusapi wozonditaurira ndokupa mari yekuenda kutenga mapatsi zvikanzi right ndagara nofunga pakapera 4 days vandafonerawo shamwari inini ndokuita ngano tinotorara shamwari taura zvinhu zvokuti gaga tinyatsonzwa mapoints ekuti mari handisi kumupa ngekuti kuti so right mari ndingangoti chekutanga mari yakasara $70 ndo yakasara ndizve $70 ndo yakasara pa 670 ndakamupa 600 akapia 600 pakasara 70 akapia mari ataurora akanipa 500 handiti so kuti 600 right zvinombo zvimwe zvacho ndakamupa 600 wakasara $70 handitika wakambompa 500 imwe 100 wakazomupa rina ndakamupa tiri kwa headman mushonga ndokwatakambira ikoko padare padare
Exactly. 600. Right? Right. Ndobva uyu ndamufonera kuti anochiuya tidini tionesane bhaiki ndopakabva azouya riri pamakanika uya uya. Ndobva atotanga kutondishaudha payapo batisa bhaiki rangu chichichi auda kutondichaya ndobva abatwa natino asi ndakazonzwa kuti akaenda uko ataura kuti inini ndinoda kumurowa ndikati it's fine inini handikani nowanu kana mukaenda saka pa 70 apa muruti kudi 70 inini ndiruti 1 mapepa angu 2 bhaiki ndakagadzirisawo izvo mari yandakagadzisa bhaiki ndakakalkulata iri kuenda pa 155 ndiyo ndakagadzisira bhaiki ende wakagadzisa bhaiki racho waripo. Iwewe wakatora bhaiki uibva wabhadhara 500 wagutsikana nezverangariro panguva yachoka ndizvozvo ndiwirirana nazvo ndiwirirana nazvo kureva kuti wakawirirana kuti nyangwe shakafa nyangwe shakadizvo uyo akatenga sezvazviri right zvatakaita manje ndezvekuti panguva yacho ndakawirirana asi takawirirana munandibata takawirirana shamwari chinhu chakana chine problem ndinokufonera tikawirirana tobva tagadzisisa chinhu ichi tiri pamwe tatiri vanhu vamwe inauye kuti akandifonera asiri yewe aripo mukomana akandifonera ende uyo pakatanga kufonwa nenhamba dzemukomana ifriend yangu tese tinoita zvokupirate nemudhudhudhu saka akandifonera ifriend yangu vandishawa wakati utengesa mudhudhudhu hausi kuda ndikati mudhudhudhu wandinawo type yaninayo handisi kuda daudzokera kune mudhudhudhu yekutanga bcause ndandatenga imwe type isiri yangenawo mudhudhudhu unomhanya kudarika wangonewe saka ini ndakudonha nawo iwoyo wakatengesera kudonha ndakadonha wasika 5 unomhanya chaizvo unomhanya wakaika ende musi wandadonha umwe wacho tandiri tese newe tiri 3 iwo ngwari pamberi pangu omana saka inini musi wacho ndandakaita kakumwira bhiya cha ndakavatera ngomana zviri zveresi kubva kwatanichibva kunyama vandango wadarika saka ina zvichi chakaitika mavhiri anga avaputika esa 2 vandabuda muroad vandadonha vatondirewo pandiyo ndiwazokubatsira vatondibatsira iyo vataenda tagadzisa bhaiki varaita vandati mwamanani bhaiki randichatidiba kubva musi wachoyo saka wari 2 wakazorangana wari 2 mani vaonifonera wari pamwe chete kuti iwe munhu akadonha bhaiki akati achadidi katidini ngatimutsvana vandati bhaiki sho handichatidi kana ndikaona munhu anonipa hafu mari zvitori nani because bhaiki iri ndadonha naro kakavana vandafonera shuwa handina uyo angane bhaiki rairishanda naro achipirate harisi rake ndangarira mapeni saka ini ndirangu rangarira rangu personal wadi utanga wamboenda kulicense usati wanyaudonha pamwe chiri kudonhedza ndechekuti maroero uri papo mai ndopatisina zodini saka pavakandifonera kuri kumanero vandatora bhaiki ndakaenda ikoko ndasvika paya uye hana kutaura ndakatanga kufona nhamba dza2 asi inzwaka izvozvi tikanzwa kuti wabheuka futi nebhasikoro ka wakomana munofana kumubata uyu auye padare nekuti anodhriva bhaiki asina license mukangonzwa kuti adonha chete ibva imamusunga bhaiki vamatora iye vamafuti naye saka muona nekuti arufamba nebhaiki asina chi anosvika pakufa uyu kana kukuwadza vanhu nekuzotengesa chafa manje asunutaura sati nechitu kese yechitu matrauzi ese kubvara kwadai kudonha handunyepo nachidonha handiti saka aso zvabo pawakanifonera komana akanifonera nditudzo nenhamba yake vandaenda ndikuti ndaona tudzo panyatati ndakusvika ndakunzi munhu ari kwamaona pani vandachidira futi fiyo yekuenda kwamaona pani vandasvika mukomana vatesta bhaiki vati vakatenga bhaiki masikati here usiku kwangu sati kwadoka mira iwe tikubvunza varisibvunza ndemuridzi webhaiki nokuti kana tichibvunza munhu 1 anofanira kunge achizvipindurira kuti tozokubvunza wewe uzozvipindurira pachako hanzi usiku here masikati usiku zvekuita nguva past 7 ndopawakaritora ukafamba about 10 kilometers 100 meters uchibva wadzokera naro uchibva wanyatsomutaura kuti sindanzwa hangu mafambiro ari kuita nemamwiro ari kuita panenge pane kaproblem aiwa ndichitora inini handitika ndakabva ndichidzoka chandakamuudza ndechekuti bhaiki harina problem here zvanzi harina problem ndikati ko ndikazoona problem ndikaona problem ndokufonera toonesana toonesana asi pawakaro 100 wakaona rakanaka ndakanzwa riri right
zvakanaka arikuita zvinhu zvako koiwewe shama wakatengesa rini problem iri bhaiki abhaiki ine pandakatengesa ndasina problem yaro ndeyekuspeed chete ndiyanga yakawandisa zvanga risina problem utori ndakadonha kairi ukadonha kairi nechinhu pane mistake iripa bhaiki zvarakaita pandakadonha rakapwanyika dashboard neheadlight pandakaenda naro kwaari ranga risina dashboard ende ndakafamba naro mwedzi wese risina dashboard vanhu vese vaitozviziva pandakasvika kutengesa dashboard hatina kutaura bhozi anga autozviziva ende nhau yadashboard ndandakabvisira $30 bhaiki rangu ndakandamupi $700 ndabvisa $30 nekuda kwedashboard ndorandakamtora dashboard chete tai unoisawo wega vatawirira tai rekumberi kumashure mataisi anga aribo vatatowirirana akati bo zvekuzoti akati ndikaona problem chakufonera aipapo indanawo panzwa ende akuti mukadzi ndakasvika ntaura nemukadzi nawo webhaiki ndanotaura nemukadzi nawo webhaiki takazopinda mukati mutakshop make koerengerwa mari nemukadzi tasotopedzerana madhiri kudhara ende paakandifonera achiti bhaiki pane zvakafa chichi inini akandifonera after 5 days kuti bhaiki rakafa inini ndandiri kwatangweri kuseri pandamuti shamara handikoba rekodhi yacho ndandinafonera shakabva yafa ndamuti ini handikoba saka wanga wati toita sei torivhesa madhiri ere mari ndichinayo asi ini ndakutobuda kuenda kunyakomba pandirudzoka nerimwe bhaiki totenga rimwe bhaiki dakuwedzera mari yangu bhasikoro ichi handei kutora mozambique here ndiwe kutora mozambique iri rakabva mozambique ndakatenga asina mapepa mapepa aro rinawo rangu rine mapepa asi kozi ndakamuzwa kuti mapurisa epanyanga akambobata mabhaiki akawanda munyanga nerangu racho rakatombobata ndikazoribudisa kupolisi tatorwa nekusungwa tinotosungwa timboraramo rangu ratogara muchinzi rakazobuda sisina ndakazoenda kubhadhara zvanziridiwa mari dzanziridiwa padapiwa nemapepa acho andakabhadhara mari dzacho ndinawo zvese nemapepa ebhaiki ndinawo saka pandakamuonesa shamari ona ndabuda ndakuya nerimwe bhaiki ndati ndakuona nerimwe bhaiki ndakazouya nerimwe bhaiki riri yeshu aiwa isusu takuti iwewe kubva kumukomana akatenga bhaiki niwe wakatengesera chii chiri kunyanya kushupa tinyatso kuzviona apo ndovakatisunga kana uyu anoda $70 uyu ada kudzoserwa mari yake $70 uyu ada 7 ini ndikuda mari yangu bhozi ndaspenda mari dzakawanda ndichifambira mari iyo pa170 yanga yasara ndopandakazoenda koripota ndaenda koripota uko kuti aisi 170 i70 akati 170 akunyepa aiwa ari kuti 70 nemawestage mawestage angu bhozi ndaenda kudarika iri izvo zvikake chituku yapanavyo saka yewestage yaudai mari westage yangu kunoku uko ndakabvisa $40 kunoku ndakatanga kubvisa 50 vandati ne 10 yekuya pekutanga iye hana kuwe vandazoti 10 futi yekuya nhasi saka toti 70 transport nemacosti zangu plus $70 ndo mari yasara imari saka inenge iri kuenda pa 260 $140 saka ndiyo mari yauda kuno uye iwewo kuti apo wakambofamba nemota bhaiki 100 kilometers uibva wadzoka wakatonga watesa kaibva wati zvese zvakanaka nekumashure izvi nyaya yakuti uya anga kuti ngatirivhese madhiri nyaya iripo apa bhaiki riya ndakambosvikira rakavhurwa injini vhidhiyo racho ndamutora ndopatakazonetsana naye kuti ndakamti iwe kana uda kuti bhaiki tirivhese madhiri ndindakanetsana naye ndindakakutanga wakanditi ndebhirasta ndati ausandimoresera bhozi iwe ndakakufonera ndikati kana wati rakafa usarivhurise injini ba tingatotsvaga pekurichengetesa pekuti tikatichengetesa riregere kushanda ndikupe mari yako mangwana acho makuseni vafuma kundifonera iwe kati dakukubhadharira mari yetransport ende kunyanga kugadzisa bhaiki apa ndakuti ngatitsvage pekuchengetesa ndopana ndaramwa madhiri uye zviri pachena kuti wewe 100 kilometers yawakafamba yanga iri yekuda kuziva kuti bhasikoro rako riraite semunhu webhasikoro handii ndizvo uibva wadzoka ibva wati bhoka saka yakabva asiyazvo vakwana murunzi waire baba wanga uri usiku ndandisina kwandaikwanisa chinhu ukafamba nacho 100 meters handiri hauna handisi ndakafona baini endakabudisa mari handisina mari ndakatobuda pachena ndikati inini handina mari chiregai mambo aipe mutongo yanzwikwa yasarira kuno uyu ndiye ari kuda mari kubva kwauyu nenondiruida yoruida ndeyekufambiswa yemapepa iwewe mapepa achona we
mapepa ebheki ari kuti ukandipa mapepa ndibva tapedza. mapepa ebheki ndina nechidhindo charo charakadhindwa richitouya indakatipiwa Saka rakabva zvireva Mozambique kuti varatodhindwa vanongopa mari yako chidhindo unobva mapepa ari. ndinomupai kana zvakadaro zvichaanitozvi ende spare key yacho ndinayo unomupa futi ndinomupa futi kuti ukasara nayo unomupa Maizwa iri judgment. yazoita mari yawakomana irudiwa Anzi 140 pamwe 140 uyo obva apa uyo mapepa ebhai. uzoita idaro Next time usasosara une spare kiba. Nekuti uyo akatonorishaya nhasi kuti une spare anenge angoti ndakatotaura kuti kana wapedza kubhadhara taura tabudana zvese ndakupa saka apa haakatadza kubhadhara asi pamba nenyaya yekuti uyo anga kuti ngatidivhese madhirios nandamuti mari yake ndokwanisa kuiwana yekumupa but rashanda izvezvi ndofunga 5 months mambo kushanda kwaraita kana achigona kukesha mari yerashanda ndomudzosera yake kana nhasi mambo kana kuri kugona kutaura handizivi tikada kutarisa musi watataura nawe kuti ngatidzorerane mari nebhaiki handiti papasina 3 days handiti right tazogara nofunga tatopedza mwedzi ndopandakauya kunyanga kuno ndatomufonera chandiri kuona kuti hausuda zvekuti tidzorerane bhaiki ngatichiendedu kuna makanika togadzisise bhaiki kana usina mari uyo anozano tagwasha ukaenda mutauni mune mashopu akatonyorwa kunzi zvinhu zvemagetsi kana watenga ukangobuda achidzoke zvine zvakatonyorwa uko ukanga wangobuda chete ukatoti shiri right pane kwamahomedi musa kune zvimwe zvekuti havatokutestiriba vanoti zvedu zvine 12 months warrant chinge chitori right saka chinhu chako iwe unobva wanzi wakamborowa 100 kuda kuti wakatobhadhara mari watanga wambotesta wakawirana nazvo kura kuti unofanira kutopawe mari yake basi isai judgment wakomana ipapo fanena wekuti mari yemapurisa iyo haana kubhadhara upi uyu mari yemapurisa change tinoda bozi tatu kwadizo aiwa isai judgment yekuti uyu mari yemapurisa vanoenda uyu hanetsi uyu ane paanozikanwa akatadza kubhadhara ega mozoisa force simuka yanyi papa